Nodza menendini we mafanizi tidi fulesti tidi fulesti tidi fulesti. Sokara Wandiwimbisa tia, kesa chokwa diere. Sokara Wandiwimbisa tia, kutini Nodza meni unonita. Sokara Wandiwimbisa tia, kesa chokwa diere. Sokara Wandiwimbisa tia, kutini Nodza meni unonita. Sokara Wandiwimbisa tia, kesa chokwa diere. Sokara Wandiwimbisa tia, kutini Nodza meni unonita. Pane vaya vakandisiya asi vaitondivhimbisa sewe. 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 Sokara Wandiwimbisa tia, kesa chokwa diere. Sokara Wandiwimbisa tia, kutini Nodza meni unonita. Sokara Wandiwimbisa tia, kesa chokwa diere. Sokara Wandiwimbisa tia, kutini Nodza meni unonita. Pane vaya vakandisiya, vakandisiya vaya vakandisiya. Pane vaya vakandisiya asi vakandisiya ndichivada. Pane vaya vakandisiya, vakandisiya vaya vakandisiya. Pane vaya vakandisiya asi vakandisiya ndichivada. Sokara Wandiwimbisa tia, kesa chokwa diere. Sokara Wandiwimbisa tia, kutini Nodza meni unonita. Sokara Wandiwimbisa tia, kesa chokwa diere. Sokara Wandiwimbisa tia, kutini Nodza meni unonita. Pane vaya vakandisiya asi vaitondivhimbisa sewe. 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 Sokara Wandiwimbisa tia, kesa chokwa diere. Sokara Wandiwimbisa tia, kutini Nodza meni unonita. Sokara Wandiwimbisa tia, kesa chokwa diere. Sokara Wandiwimbisa tia, kutini Nodza meni unonita. Pane vaya vakandisiya, vakandisiya vaya vakandisiya. Pane vaya vakandisiya asi vakandisiya ndichivada. Pane vaya vakandisiya, vakandisiya vaya vakandisiya. Pane vaya vakandisiya asi vakandisiya ndichivada.